entertainment. Yeah, Dr. Puja for real. Ndinotenda Mwari akanipa iwe mulife yangu, kunyangwe zvikapenda sei nyangwe zvikadi ndokubata sezai. Ndiwe wakatora moyo siyo inondechikurumbidza kamudiro kacho kandopita chasisisa mumwe wangu unopira moto patapa kachana hapana chotimisa kudanana zvakaronga ramangwana ndikakuperekera vana tichenda mberi mberi kwekumberi avapateri tienge tava kuseri umbarume zvino ini ndoshaura karudo ndichikwitidza runako rwako ndorirumbidza nguva zhinji kana ndisinewe ndinoshungurudzika mudiwa wangu unondiitira unondipikira unondiwatira unondiainira kusha dzako ndazvipera kukurambira ndini ndega wako ini anokuzembera patapa kachana hapana chotimisa kudanana zvakaronga ramangwana ndikakuberekera vana tichenda mberi mberi kwekumberi avapateri tienge tava kuseri tichenda mberi mberi kwekumberi avapateri tienge tava kuseri ndinotenda Mwari akandipa iwe mulife yangu, kunyangwe zvikapenda sei nyangwe zvikadi ndokubata sezai. Ndiwe wakatora moyo siyo inondechikurumbidza kamudiro kacho kandopita chasisisa mumwe wangu unopira moto patapa kachana hapana chotimisa kudanana zvakaronga ramangwana ndikakuberekera vana tichenda mberi mberi kwekumberi avapateri tienge tava kuseri tichenda mberi mberi kwekumberi avapateri tienge tava kuseri umbarume zvino ini ndoshaura karudo ndichikwitidza runako rwako ndorirumbidza nguva zhinji kana ndisinewe ndinoshungurudzika mudiwa wangu unondiitira unondipikira unondiwatira unondiainira kusha dzako ndazvipera kukurambira ndini ndega wako ini anokuzembera patapa kachana hapana chotimisa kudanana zvakaronga ramangwana ndikakuberekera vana tichenda mberi mberi kwekumberi avapateri tienge tava kuseri tichenda mberi mberi kwekumberi avapateri tienge tava kuseri tichenda mberi mberi kwekumberi avapateri tienge tava kuseri tichenda mberi mberi kwekumberi avapateri tienge tava kuseri.